kutaura chokwadi zvaMwari chezvezvo chihure hachina kwatinombotiendesa taneta nazvo izvi haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndiri kuuya ikoko unomira pabhawa kuti mwana umwe munhu achauya ondikecha kwaakasauya ozondikecha plus haisi nyore ungoti murume wese newe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa mwana ukuita zverafu umwe ndani kuita zvakaita sei umwe ndani zvakaita sei zvichanakidza izvo zvaMwari chezvezvo paroda plan plan B ndo yatakuda because chiurezva inini ndakazvimirira hangu side kwangu chiure handichanakirwe nacho hamuna mufu wamunozvangarira kuti pane dzimwe mbingawo dzekuti hadzirwadziwe nemari anogona kutonga yosvika kuti ndepi bo awadi ogona kukusira mari pamwe asina kana zvatombokuita because unenge uchiitisa naye because chinombotanga chiri chihure cheukechanaka achikupa mari achidi zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho ane mbinga kutombouyo achingosvorova asina mari ozotomuso anenge awana kuti mari ombokusipaka saka zvinenge zvichingoendayangoengesenyaya yemari but kuti munozoita attachment maclient zvakafanana neuyu okufadza ichaizvo zvokuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongodzongendichaire komana ipapapo pane patu because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndikuda someone wandinoda pane pamwe paunyatsonzwa kuti nhasi ndikuda bonde remunhu wandinoda saka client ikandinakirwa kabo kana auyawo zvake musi wacho ndiri kungobuda kuita tiri ko maane time yakaripa zvakadii muchiita basa iri inini ndane 2 years zvakatanga sei inini zvakatangira pakuti murume wandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndaigara kumusha kunonzi kwachihoto akaenda kuHarare oenda unoti nyari kwendichirarama nemari icho ndichidini then ibva ndawana basa ndatanga kushanda mushopu ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu yakwana zvandaifungira ndobva ndavhura shopu yangu yegrocery kunonzwa kandawo uko kwachara kupo ndavhura shopu yegrocery ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho ndaienda kumesina pamwe pacho chinohodha hembe nesipo chichichichiya nazvo saka muzukuru wangu bva nditi gogo andi yekuJoburg timbonoshande then mubooste staff yenyiwa ndibvoswa zvinhu zvakachipa bva ndaenda nemuzukuru wangu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu yemunhu bva ndanogara 3 months kuJoburg pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa kusina mari kusina chinhu bva ndabva kwakandawo bva ndakuzogara kudema kuno saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvimwe zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari ndo pandakatanga kuendawo ndichimbonomira pamusoro ndichimbojenga ndichimboenda parima ndichimboita sei pedzira takutombozoti staira racho ndo ratopo ndobva ndangotanga ndatanga bva pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalent ndikasvodza talent kuti inini chihure handichadi uyu ndakasvomudza ndakasvika kuti chihure handichadi zviri nani ndibhoilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai tala akati manje zvinobuda ndikati zvinobuda because pandakabva ikoko ndakabva ndakati uya ndatenga makireti angu emazai bhaketi rangu chichi bva ndatanga kuti zvokuti akanditi ndoda short time anditi but ndainga nangoona kuti munhu anenge ari rafu ndatomuti nitomutene zvokuti short time marino ndati 10 ndakamukwidzira because ndaisada abva nditi 10 yacho ndinayo pane vamwe vanhu panzvimbo vanozviti ndovana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvavanenge vachiita bva ndamuti 10 zvikanzi bo handei bva taenda kuroom kwakwe tasvika zvikanzi aina handigoni kuita sex mune light ndikati manje kana zviri zvemurima ndiye ndisingatooni kana zvisingaiti kuti tiite light riri on ngasiyana nazvo zvikanzi musikana iwo nda kuonererwa dzima lai ndikati alight hansi kudzima zvikanzi ora ichibo chindipa ndipfeke ndikati iwo kondomu ndokupfekedza ndini bva ndamupfekedza pakuita bonde pachaita zvekukigiridza zvekudoti protector rachiri chose ribvaruke vanatoti kwawo bo here uri kuitewo zvikanzi bo ndikati hakuna bo yakadaro kana uri kunoda usi kunakirwa iwe gara wasiyana nazvo hanzi aiwa bo ndaita ndibva ndati bo atanga futi kuita abva adai oroko rake bva abvisa kondomu ini ndabva ndazviona manje bva ndamusundidzira bva adonha pasi zvika ndakumamisa ini ndakaona hora ndakaonedzwa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapeka ndakauya kunoko ndikati andirowa ndobva anditi saka handina kuproducer ndidzosere mari yangu
pandatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu mana mudzosera mari yake mangwana makuseni pandangomuka ndakaenda sei ndakabaya zvangu kuno ndopandakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri ndikaonawo pane zheti rine kamari karibho ndoita hangu madhiri angu asika haina ndichanakirwe nazvo zvodabvunzo zvotemi mari aiwa uchadaiwenda zvona pane chirongwa chakamboya kuno